wakati umbosiya wakapedzisira rini kuchengeta vana vacho? Saka inyaya yafonichinotakia zvichisiiwa achina ramitwa ndowani saka indakabva ndadhoroka saka pese apa tinochinochinotaana tese nokuti zvinhu zvikatoa munopindira mubvunzi baba kubvunzwa namama zvanzi kune nguva yakadii tisine kuchengeta vana ndingati handisichengeta vana sei nekuti zvinhu zvaanochengesa ndikapuhwa mari panapa ndikaipedza sezvawakaita yako iwe ndoti ndiri kuchengeta vana because imwe hafu yakasara ina nhingi ari kuita zvinhu zvine musoro saka tiri kuchengeta vana tese. Iwe wakapuhwa 50% pa5000 wopuhwa 2500 wospenda wopedza uyu wosara ane 2500 yake ya10000 iwe woti tiri kuchengeta vana because takapuhwa mari namai vedu tese. Riri kushandwa nani? Who is working nebusiness? So uri kuchengeta vana here? Indonzi Tembire Dhuwa ndauya mudare ramambongezi ndakamhangarira mhuri yekwachetani pamusaka pekutsaurana kwatiri kuita. Ndichataura chokwadi changu chese, taura chokwadi changu chese, ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe, mudzimi igondinzwa. Kwachetani anotungamira mhuri yekwachetani ndiani? Munonzani? Antonani? Sinati? Ndinonzi Antoni Sina. Ndauya mudare ramambongezi. Kuzvidara zvandiri kumhangarirwa nemhuri yekwachikomo. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosunga nemhosva. Mwari vandinzwe, mudzimi igondinzwa. Amai Sitembire makamirira mhuri yekwachikomo, topirai dare zvamadedzera mhuri yekwachikomo pamberi pematare. Muri chii chevanhu vaviri vacho? Saka mukati mune zvava kuti tizonzwa kuti vanhu vaviri ava kuita iswe totangira papi manje chikunetsa chachona chii nechii vanhu vaviri vacho ivavo? Ngati chii nechii, sunungukai mbuya musavhunduke dare. Chii nechii vanhu ivavo? Imimi chii chenyu vanhu ivavo? Vari chii chenyu? Amba ndianani manje? Chimhangarai kudare manje zvamaviri. Imimi sani. Ndauya kudare kuzotaura nyaya yanhingi nanhingi. Taurai mazita avo dare rinyore mazita kuti ana baba munini namai nina. Tauya kuzomhangara nyaya yaNomusa. Nomusa chii chenyu? Nomusa munina wangu. Very good. Ndozvinotaurwa kuti dare rizive kusei mauya kuzomhangara imimi. Ndauya kuchinzwe nyaya iri kunetsana Nomusa munini wangu. Nani? naRaphael muramu wangu. Ini ndakamirira mhuri yekwaDhuwa. Handi ndimatumwa akakuzoripresenta family yekwenyu. Handi vabereki vari kwero. Vari kubasa. Yakunzwisika musiyamwa. Right.
rapero ndeupi chii chiri kunetsa nemukadzi saka ndinangoiti ndichakaona kuti wani oita zvematatu mudzimai vangu haidi zvematari zvechivanhu alright saka kaida chiitsana kupedzisira akunudza kuti unenge panapa wana kushanda chaunobika panapa chii pedzisira ndatofuti chii mashuko chako zvisukisane rakasukwa rakazokure saka kugara kwacho zvakakuonesa chivanhu zvaiti zvechivanhu ari zvechivanhu ndomanira so nyaya ndeyekuti kunetsa ndeyekuti muri kunetsana kuti unoita zvechivanhu aunzvisa zvavo chiripo ndechekuti takumba achaunani makarambana here achaurambana akachienda wakasundogara pamba pemukadzi avo wainawo ndianawo ndiri baba kubereka ivo baba titsanangurire nyaya yemuroora nemwana wenyu tino pamusoro emama kuvana vakugara kwavo pakune mazuva vachingonetsana mumba mavo nekuti mukomana wese kutsananga vaita kuti ane chivaro chanacho ndezvekuekusisitiza redu takaita zvatakaita takaenda kumusha vakatema machira takaita zvese zvadiwa murooramba akatora machira akarasa panzi nepfimbo kuti handidi zvechivanhu zvinobvisa munyama panapa rozi inini handombozvida izvozvo takazokuzwa chichidzima zvokuizvo takatotenga zvimiwana zvia zvisati chashanda tagara takazofonera mapurisa usiku kunzi nokupinda ndirikumba kanzi mukomana tomutsvaka tasvika kumba kwake mukadzi wake rosoota kuno hanzi aita sei kanzi mukadzi ari kugaruka ngebaini banga but musungeni mukamwana vakamukira vakazomuona akumba akanoroka kusvika kuno vakamutora akaenda kupolisi ko chii ari kuti hanzi ndinachida kuchekwa mubanga kushuwa ii zvakusava zvitaura zvapera akabata kafaindi kuti abudini saka kutaura kwacho pesana vanga vachitaura kuti manjiro ndinoda kusungisa hamwa chishanofira kujeri chete isusu ndisitaitomira tichienda ikoko dzinguva taenda tichimbomurova uyu tifinokugara zvakanaka panapa kwemakore takazopedzisira tazviregedza takuti isusu takutotenga ndisikusi katipoenda tichitaura kuti mukomana kugara zvakanaka tichitombomurova zvibhagera zvanoziva vae mukadzi wacho tomurova zvibhagera tokuda kuti hatinizvanoizipano tinizvanoizipano takazopedzisira tazomamaita kuti ayo kugara pasi nevana venyu totongoramba kusvika muchilagenisi mukomana anozvikuitika pamba tagara ndo takazombonya machira chingo charaswa panzi chirudzi kuti charaswa panzi achirangiriwe zvisasidzinzekuwa ndezvekuti chivanhu chedu isusu zvakaita kuti zvinhu zviitwa anditi kugarisiramba achitoita ndezvekuti mukomana uyu hashandi kuita zvekungotengesa dzimba chingorezi dzimba chingosiya hakwanisi kutengesa andogona kugara kumba isusu ndisi takabvisa mari isusu kumba takaendesa kuvhura bhizinesi imba ikoko ikabatsirika semunhu asingadini asingashandi tati tengesai kuti murarame tadaro ndizvo zvange tichishanda zvisho basa ritofamba nyaya ndiyo iye zvino uyu manje haaiti chikafu chese chese ane zvaanodya madzimai acho anzi handina nguva yekufika makore 4-5 mini pano kuti ndabika baba ndidzinguva inodya koko iko zvekuti atonde gore plus achicha kumba kuti achienda kumba kwake kuzosvika makore ana futi yakatomboshedza sekuru ava ndisekuru hanzanzi yamai vacho tandikubatsirai vanhu saka tichazvikuzivanisezvo vakatombotaurawo zvavataurawo hamenipo zangozvinonzi vakatombogara ndagara kugarisana kwacho ndiko vakatombodzingwa hanzi papana panyumba ini ndakaitsvakira nasisi vangu sisi vavo
Unoora wangu yakavachokera imbeva rukana. Saka panapa nepano. Ida munhu akatombotsvaka akatomborobva kumbe akatomborogara kwakanogara kwemwedzi kwemadzimai zvakatevera ikoko. Haya zviita vakaziva kumba apa pane kumba rerekere zvatakaita unoora ndinoda kuti vapanga vadzokere kumba. Inyaya chendakadai nokuti vadzokera vagara hapana kuchinja futi zvokwete ndizvo akatombopa kanogara kumba kwamainyine vake makonzisheni maroti besent komana akatogara izvi ndechitatu manje atama manje tikazoona adzuka akatakura zvinhu zvake kumba saka izvi akatoiswa musaka chifu tikanzi ndanzi ndipi kumba ikoko varamba panota kusungisa takukuendesa kwamambo inyaya iyi inozoda kusungisa noendesa kwamambo inyaya iyi akazosvedza sekwacho vakauya chii chikunetsa chekuti pese panongotaura pana bandi kugara nemunhu akadai pana bandi kugara nemunhu akadai chikudzii saka takazosvika ipapo kuti paakauya kumba sekukwati takavadetsera vakauya akagara pachiramba izviiko mwanangu akatakura sagara zvadzingwa futi imaikoko saka chikudzii imaikudzii kusikumba kwavo nokuti kufunda kwambuya imba yekubhadhara renji animazvizvi kuri kunzi kungakumba kwarati uyombogarirwa mukumba kwambuya usaka kukudzinga kuti achikumba kwani kumba kwavo asi imba yekureni kakureni asi panga pavo tegara navo kumba isusu kwenguva shomanani kavakaroorana takati aiwa ndiye kumba kwedu vakatsvaga kuti unogara nditi saka bhizinesi iri kuitwa kumba ikoko mukadzi akabva chinerango haukwanisi ndini zvikuita zvese amai vacho vakati madenda akabisainiwa ndivo amai vacho vakabisanya kubereka vakati endesai kuti bhizinesi zvishuwa ndizvo asi kuti vararame kusitaiza kuti mukomana zviri kudzungwa anomboti hansuka kubasa aitoshanda kureruro zvakanaka kudzika vanotengesa asi dzungwa ikozomukadza kuenda kuenda wenanzi anesansuka kuenda asansuka kuenda zvikusiya saka taizi aiwa zviri kunge zvikuita sei usa takatanga kuzvikambira kusvikira takadzikisa zviviri takadzima nasi tichikuita zvazvinoita saka ndiwo nhau yacho iri kunetsana vanhu ava kuzi hapana kuerana nani vana vangani kamira sei mukomana here musikana mani makore mangani uri meso 11 years. Right, vatete kuudze chii chanetsa? Ivo babani ipapo manje kudzokorwa chete izvo zvokushaya respect izvozvo ndo zvine zvakukunetsai makumba kwenyuzvo. Saka ndinoona wiki yapera murume asina kufonera kuti ndiri kubasa. Ndibva ndazofonera sekuru vekuchirungu vaiti ari kwenda. Zvakatotaura kuti akapika mabhegi muhembe dzake musoro. Taitourira ndichitobvunza atopinda amboya akabata kutumasaga kumapasti 9. Akati ndikuenda kubasa. Ndikati murume wangu waenda kubasa muhembe tasadzira masaga muenda kubasa ere. Madii matora kabhegi kadiki. Zvanzi aiwa toitsika ndikohembe dzangu dzishoma. Ivo atifonere kutoka takatengera mwana. Akaisa musaga mwana akabvunza kuti tinopinda kuti ndinokutoka. Ndobva ndati kubasa siya kuti vaone zvavaraenza. Ndobva vakuda vaenda. Zvandakakwira bhazi rachitofu. Ndobva vakuda nezvo zvavo bva vaenda usiku. Saka inofanira kupera wiki murume wangu asina kumbofonera kuti ndiri kubasa zvishoma. Ndobva ndafonera sekuru vekuchirungu kuti murume wangu akafamba zvakanaka. Zvanzi murume wangu haana kumbosvika kuno vachizviziva. Nekuti isu vaakudana nenekudzidzi kuti ndakatombofonera mama vavo muwira wamama. Unarudzi. Mama, sizvaiswere ikoko kwamama. Anondati unomatika kubasa. Vakunza here. Zvazaa ndinechandinoziva. Ndingofonera mama vavo kumvura. Ndakandofonera mama.
mama vakanataka zvinhu zvisati vapinda kusvika ndivakudza iko kati handachandoziva kuti tomirira baba vacho vasati vasvikaisa ikati eboi kamira udike pandakafunga sekuru vechuburi tikati sekuru munomo vakasvika here akafunda zvakanaka here sezvakataurira kwekupasa kanzaiizvisiiikunzechi ana tete ndobva vakazondiudza kuti munowakuda kugara kumba kwanama katikunaidaidaidaroyenani toita sei havana kundikira pachena kundikundipasa zvaperazvo ndobva ndazishedza baba ndakanga ndapiwa nguva yeti sekuru wekuchimwe chisi zvatikuudza baba ndinozvo zvakaita baba anona havasi kunomurume wavo anokunga mwana ndobva ndatoshedza baba zvishoka katiko murume wangu ari kundiikura kuti aenda kubasa chero vana chaivo nekuti ndindaenda kubasa kuchirungu ivo vasipo vari kumba kwavo vatoita zvisivaina even mabhokati ese atakatenga tese rori restendi zvese zvirikoko nemapepesitendi zvese zvirikoko inhandire chandinacho asi mwana wenodika haana bheni ari pakresha ari kudiwa bhenoita sei anokozakuziina edhokudzosi shondiratirega inde nokubadza ndakudzi ndakanakira naedhokudzochirekokunema mama vavana kunge vari vakangotinedzira ndizipinde ndobva vazvibhara kubhedhikaondobva ndangorambiwa vari papavuka vari kwa sekuru vangu nababa vangu vakati ndobva vatanga vatikundikupadzira muchano tikati kozvaita sei ndozvamandishedzera kuzondirambira kuno umadii mashedza hama dzangu modzizivisa kuti aiwa usisi hatichadi nemhosvo yakadai soso ingawani taishingirira mayezi ese musingi muchiita zvechivanhu zviti zvepandiri hatichadi mukadzi hatichadi kuti ndishande ndondimirira ndipedze chivanhu changu 3 years navo vapedza vakupiti handichadi asi vana ndindaitobhadhara renti fees vana vese vanoenda kuchikoro ndikandinodaro nhasi tese matuka zvinhu zvedu zvese maenda asi taiti tichichengeta mari tichiendesa vana kuchikoro tichiita pakuirana asi ndasimaatuta zvinhu zvese mukaenda kochii ende neyakaitaura nababa kuti ndakambovasungisa ichokwadi mama murume wako hauri kumba nenguva 10-11 ndagara ndichavaudza 10-11 12-1 kana kusatouya ndofumira papo vanona havana kurara pamba murume wavo vari kupi vagona kunditi vari kurufu vachauya chinga ndichingoshingirira seizvozvo ndosaka nhasi mutobe wangu ndati regai ndichienda kunotongwa ndichidandiwo zviri pamutemo kuitira mangwana asi tine vana venyu tese resanadamboenda vanoenda kuchikoro renti tinobhadhara tinoshandisa dai kushandisa 4 tozvoda kushandisa 3 zvese zvangomiriraini handisi zvoita kuita sei but midziyo muhombe yese vakanditorera takatenga tese zvavanotaura ndakavasungisa ichokwadi nyaya veriko mabhizi pachikoro ndova vaindipa go ahead kuti udzisisa murume wako muti vakasiyana udzi nemapurisa kubhadhara kwavakaita sevakaudziswa vesina kabo vakakumbira kumberi kwemapurisa ndikuditsei zvese zvechivanhu ndichasiya ndichachengeta vana vangu doro handichamwe handichakuti 40 toenda tese kutisi zvataita tichitanga muwanana mapurisa akati aichokwadi asi tikangodza any problem hatiui tichikuendesa tinokuendesa mujero nekuti nyaya yako yedomestic violence haitobiwi vakauye vakati vakomana ma11 chata kushandisa kuinzi mwana akativana mujairika kusiti vakauye ma11 wabatisa chifi zvisinesi mwana grade 5 festival akarara ipapo ukadati murume wangu vapivadzima tv wazoona mangwana tasaona mwana mubuda vanasitsokuru aiwe akangobatidza tv arobvaomuka madii mazoona tv mangwana kana kuti uya kumanenguva vaonewo tv zvadzaurudziri zvokuita pana rudziri zvokuita aiwa musadara saka ndandakapesa mwana wangu kogara pamagubva anga atorara pamagubva angu ndakatorara mujani timatorara nokuika noko handisvitsi ndaitira kuti ndivavhiri ndosaka ndaizoti ndoda kunorara kubhegende tangandafuna vana baba vatovasisa abaona asati auyapuka ndoita sei inenge ndakatombotaura nguva dzimwe nguva dzekuti nebereka chava vanonga ndichavavhura nokuti ndichavhurika zvavanotaura tine bhizinesi wongu bhizinesi retati takapiwa mari namhama vamwene vangu tikashita hafu hafu tikasika munhu akaita bhizinesi rake munhu akaita rake asi ivo vane mudzimai wari pamudzimai yekuchekutumasi anoziva mwana yeku vana baba inandika ndobva vaendesa mari koko vachiendesa mari mambo vangu zvandaitira izvi gore iroro ndakaringwa nevanhu vaya vanokuti vapereta chinhu vanoyotora makokuti ndakaringwa nevanhu ivavo vakaperetera mukadzi vamupa700 yes zvine mari fosho ndakaaita bhizinesi akagodzwa neye mukadzi inandikamboti kada dhora raro
vanotikudireta saka vakauya kuma11 idzi vakatidza TV kubva ndavarambidza kuti mwana anoenda kuchikoro ari kukusera nekusiza mari mari dzangu zvikanzi hamundiudziri zvokuita ndobva vatonda kuti vakaita hasha vakaenda kicheni vachirabanga vakati mamundiudziri zvokuita vakabata vangu zvakabva nerikupizva ndobva ndabata banga kunoku ivo vakata kuti vechika semuna vakati ndobva ndabvita banga yariyariya saka musikana uyu akabva asikiuma akati mama mwana ndobva ndakada mwana kasi ndobva ndatora banga riya ndobva ndarekanda kutorekea madosi ndobva ndabva ndapajina kuma12 kudosi neyavepo kupajina ndobva ndati mwana wangu musikana tunomakiuke madosi ese because anosisinokutokoa usiku malei maanojaaaare vanogaro vesikoshinarakashana saka ndakamhanya kugara nekufrant vandakamwanaki ndikamhanya ndikanogara zvokuti ndichikura ndichitiza ndobva vapedza shungu dzavo pakucheka changu yeTV adhapt neTV ndozvavakasiya vacheka izvozvo ndobva ndaenda kupolisa ndaniakutenyayakusezvozvo mama wangu handisichapindwa nekuda kuti baya nebanga apedzera shungu pakucheka changoye magetsi neTV vana mapurisa akati laki ungadai uri wacheka kana nzimbi ende tinomuona murumuwa kuti akaita sei shuwa mapurisa tikapinda mumoto tikauye nemapurisa tichingosvika vana vangu vakashingura namanoko vana vangu vakatomira vagwejenumba vakabva vagwejenumba rekuku ndobva ndati no mapurisa akamira kumamoko vakambotsvaga kutendera vachira vakadai saka anuu ndobva ndati wana mwana wangu Facebook kuti urirewo dhoo ndobva anga akatomira ipapo padhoo zvanza vaugwejenumura iri dhoo iri vatobuda vaiti saka mapurisa akabva acheresa saka uyu munhu asivaitika vakubvijiti semunhu eji yevana vanopakasvina dzimwe this time aiwa munhu ane problem ndikasvikanzi vachivamuva matongora ndikati vachivakuva11 usiku mwana vanga chikona chinodzidzisa ndobva mapurisa atsvaga mumba tikavashewa tikaenda nemashosi tikavashewa zvikanzi chitipei nhamba tifonere papa vati pamaenda kumba kwavo ndobva ndavakadamudza papa ndobvatovaudza kuti tikutsvaga mwana wenyu aita sesendezvakadai tamushaya tichamutsvaga ndobva mapurisa akati chitsira mupurisa ukagadha dhoo rapedyo safe ndikati regai ndichisachi ndichasachipadhiri kati muzongouya nemangwani hafu 5 vanhu vasvika ndobva vatosvika ivo vakatora ndobva vatovatora vakaenda navo vaenda navo zvikanzi hakuna anouya kusvika na 5 dzeti dzekumazuva rolo iyo ndobva vanofonera kumatu mukadzi wangu kusandidaro uya undibuditsewo muno hamusi kuita mandikogara ndichazviiti zvese zvindakutotongoteerera ndotora maresponsi ekuiti zvese evana sababa zvese zviya uchabharika zvese andinga uchabhadharireta uchabhadhaririwo vana fisi zvese tichamirira inini chikava chikafa handichangoendi kwana mama kunodya kwana mama ndichangoti imwe mana mama situation yangu munoiona kuti handisi kudya chikafu chakawanda wanda bheta mundipe chikafu ichocho chamuri kundipa kuno ndinobika ndinodya nevana vangu but nhasi unoma vari kuvatora ivo vachidya nemwana wavo but vane vasikuru vaviri its bheta vatore chikafu ichocho chiuye kunokumba tichidya tise nevana nekuti mwana wavo ane 3 years akagara achita zvichivana iri chivana ndinongochiramba but ndaida kunzwisisa mama ndakazoti ndaenda kune mukuru wavo mama ini murume wangu ndinomuda ndaida kunonzwisisa ikoko kwavanoswera vari kwamama kumukuru wavo iwoyo kujerasini ndobva ndatobvunzawo vamwe vanoenda ikoko nezvazvo ndikakumbira ndikati rega ndiende ikoko ndinonzwisisa kuti ichokwadi here kuti zviri kwavari hachadi kuti vashandi hachichadi mukadzi zvangoda kuti havadyi sadza zvavari kutaura huchokwadi kuti havadyi zvimwe zvese asi katika kuchocho vari kudyoka mama wavo vadikungova vaongedzera vauya tadya tese nevana asi vanovati vaswere the whole day vachirodya vari ikoko ini ndichaona makuseni vana vadyi vabuda vadyi vatakurei so nyaya yenyu hatingapedzi kana nyaya dzakawanda kureva kuti mune dambudziko rekuti murume haasi kuchengeta vana haasi kugara pamba makarambwa pamaziso pavabereki vake ndozvamuri kutaura sekuru varipo ndati sekuru varipo here zvezvinhu zvenyu hatinei nazvo vanga varipo here sekuru tiudzei chandiri kuda ndechekuti zvari kutaurwa nemusikana uyu ndizvo here chokwadi takadaidzi kuti ndozonzwa chiri kunetsa
Saka chandakanzwa ini ndakasvika ndikabvunza muzukuru wangu kuti chiri kunetsa chii, chibvunza muzukuru wangu mukadzi. Ukanzi muzukuru wenyu panapa achengete vana vechekutanga kubvira mwana ari grade 1 haasati ambobhadhara kana school fees, chikafu haatenge chikafu panopamba, akaenda kwaanoenda anodzoka nguva dzeusiku kana itatorada. Ndakati saka ndozvanetsa. Ukanzi inini zviri kundinetsa sekuru ndezvekuti murume wangu haasi kundichengeta. Saka inini ndasvika pakuomerwa ngaandibude pachena kuti haachandida pane kugara iye asingakwanisi kundichengeta achindipa mari kana kundibhadharira vana vechikoro. Ndakati ndonyaya yako. Ukanzi hongu ndonyaya yangu. Ndakati ndikati murume iwe muzukuru wangu chii chiri kunetsa? Kwanzi sekuru inini ndakaudzwa pachena kuti gore rino hariperi isina kusungisa. Saka inini ndozvandakutotya kuti ndigare kuba ikoko. Zokuti inini totoona kuti zviri nani ndigare kuno kwaamai vangu nekuda kwokuti uya akati gore rino richapera uri kuchireka. Ndiwo murume wandakati vachitaura kwavo. Akati inini kugara kumbangu ndaida, asi nyaya yekuti tiri kunzi iwewe gore rino hariperi, zvese zvauchandiita datokusungisa nemapurisa. Hapana nyaya yekurambana. Kurambana pamwe pasina kuwirira. So muri kumunzwa here muzukuru wenyu aitaura ndakaramba pamaziso sekuru varipo nekudini. Tinoiti pejuri iyoyo kana muchitaura makuhwa mudare uchitaura witness dzako dziripo dzichitaura matauro ari opposite. Hongu pamusoro nechangamiri, muzukuru wangu akati inini sekuru mukadzi ndinaichimura, asi ndiri kutya kugara naye. Chandiri kutya inyaya yekuti akandikutira pachena kuti ndida kusungisa. Kuramba here ari kutaura problem. Mukadzi wangu ndomuda, asi ndakutya kugarisana naye nokuti handiti ari kukuudzai pane problem. The source iri kukodzera kuti atadze kugarisana zvakanaka nemukadzi. Ari kukuudzai source pairi kubva kuti chii chiri kuita kuti nditize pamba ndakunogara kumusha kwamai vangu. Handiti mapoa kuti imimi sasekuru mugadzirise ipapo, haana kuti mukadzi handichake. Pana patanzwa achiti mukadzi handichake. So ndoda kubvunza iye mukadzi yedu, iwe pfungwa dzako dziri kuti chii nenhau yemurume? Ini murume wangu ndomuda mama. Shamari, ukuwanzwa amai? Anzwa anokuda. Chii chiri kunetsa? Chinonetsa magariro achaita kusungisana. Unosungwa ukaita zvinhu zviri kunze kwemutemo. Kuuya kuno kudarika watoita kusungwa. Handiti mapawa. Chinoita kuti vanhu vasungisane inhau yekusawirirana. Domestic violence unoenda kujera 3 or more years uriko, zvichienderana nekuti zvii zvaina zvamuri kuitirana. Ukabata weapon iwe wakadhakwa kana kuti wakadini, hazvizozikanwa kuti uchizopedzisira zvaapapi. Kune mitoriro yaurikunzwa iyi, madrugs ariko. Unotokunzwa kuti murume wangu ari kuita zvamazuva ese, otokucheka nevana motopa. Saka anofanira kusungwa kana angoriyekita zvinhu zvisiri izvozvo panguva iyoyo. Handiti mapawa. Matsananguriro ari kuita mukadzi wako, ava ana baba vako vanokudhedhegedza, kukusvavidza. Havafaniri kukuakomodheta kava kumba kwavo, iwe uchisiya wako mukadzi nevana. Kana vachiita zvinhu zvakadaro zviri wrong. Handimapawa. Kana izvozvo zvichiitika zviri wrong, kuti iwe unonorara kumba kwevamwe uchisiya unorara mumba mako, hauzivi kuti vana vako vadya chii. Handimapawa. Izvo zvekuti kwanzi marori mazotora dzimba nekudini zvinoitwa necivil court, hazviitwe nesu. Hatitonge nyaya dzezvinhu zvevanhu. Handiti mapawa. But kugarisana kwachona ikoko. Mukadzi ari kududza pachena kuti ini murume wangu ndomuda, iwe une maasi. Chitiudza muno mudare kuti uri kuti chii pamusoro pemukadzi nevana.
wakati umbosiya wakapedzisira rini kuchengeta vana vacho? tinongoti pese taizoshanda tese zvepabasa taiti ndezvekuchesa saka inyaya yafoichesikakiya ichitesikiwa hatina rabitiswa ndowani saka indakabva ndadhoroka saka pese apa tainochinochena vana tese nokuti zvinhu zvikatowa munopindira mubvunzi baba kubvunzwa namama zvanzi une nguva yakadii usina kuchengeta vana? ndingati handisikuchengeta vana sei nekuti zvinhu zvaanochengesa ndikapuhwa mari panapa ndikaipedza sezvawakaita yako iwe ndoti ndiri kuchengeta vana because imwe hafu yakasara ina nhingi ari kuita zvinhu zvine musoro saka tiri kuchengeta vana tese. Iwe wakapuhwa 50% pa5000 wopuhwa 2500 wospenda wopedza uyu wosara ane 2500 yake ya10000 iwe woti tiri kuchengeta vana because takapuhwa mari namai vedu tese. hatina kumboshirana mari yacho takamuisa bhizinesi Riri kushandwa nani? Who is working in a business? So uri kuchengeta vana here? Yes. Topada kuti upemba. Aiwa, mukomana iwe taura zvinoshata. Kuchengeta mukadzi unokuziva here. Ukuite here kuchengeta mukadzi? Wakabona mubhedhu ririni? aiwa taura chazvizvazva unotane kaura uchita ndinonguva yakati sekukunda ukuda sekita Imhosva iwe unofanira kubhadhara mombe. Iwe mupanisa kwauri kuita mukadzi uyo aripo angachiramba bonde. taura yamai izvo ndakapedzisira ndatobvunza ishe wangu kuti asa zvichashandi here zvasingachasangani munomo zvikanzi tiri pamutsambo zvechikaranga chemanjuzi ichocho ko kana wanza ugare nemukadzi kabheta kungosiya kamukadzi wacho yani kuti uzope kana kuchirungu unotovepo mutemo wacho unotovapo. Haugone kugara nemukadzi sehanzvadzi yako pamusuwo iye ari pamusha paakauya kumba kwavo sadza ezvine wahuko sadza anozvitengera asi panoda iyewe semurume wake haagone kupaenda ipapo wanzi angopabuda ipapo akutosungwa nemhosva yekutora umwe murume iye ane umwe murume. Saka ukasunga munhu chinhingi punishment yakadaro manje azvibude hongu chivanhu isusu we are traditional leaders we respect tradition in chivanhu handiti but kana chasvika pekuti murume anonzi uzotora mukadzi wako haugone kugara naye mukadzi wacho because paunozopedzesera kuti munguva yekufa kwerufu chaiko chaiko zuva rachona rinokwana munenge kuchivaka ngozi mumusha handiti wakawa saka chenyu imimi chivanhu rudzii inokurambidzai kuti haufaniri kugara nemukadzi wako. Asi wasvika pekuti ini nhangu handiti yechivanhu haadi akafanana negoridhe anofanira kunetsana pagomba. Patika uyo hazofembera hafembere manje kuti saka baba patasvika handiti ataura kuti wakamuramba pameso pababa wake ndopatatsvaga mashoko awakashandisa hatina kuawana mashoko direct ekuramba munhu asi iye zvino uri kuudza dare kuti inini hangu nemukadzi uyu no handozvautaura then momutonga mukadzi uyu kuti makapuhwa capital mumusha namai yekuti mushandise business rekuningiringa rekuti murarame mumba. Iwewe ari kutaura kuti wakabuda nemari
yawakabuda nayo wakuita zveumwe mukadzi ndofunga ndiwo vechivanhu vachona vanofambirana nemi ndofunga vawakanga wanayo wamudza zvaakantaura zvakaitika kana zvakaitika hongu ari kubvuma zvakaitika saka ndebaba mwana wenyu ndiye ari kutaura nyaya yekuti inini hangu nemukadzi kana vana vaviri mwari kuenda kuchikoro grade 5 umwe wachona ari kuenda kuti vese vari kuenda kuchikoro mukadzi asiya vana warega munopaona pakamira sei imi semubereki wake akambokuudzai here kuti inini baba zvemukadzi kana ndichada kwatiri haana asi nyaya yekuti isusu takamboedza kumiramira zvekumakabvusekuroora vachiti taimiramira kuti zvinhu zviri zvakanaka asi kuti ivo pachawo kuti vari kutuka nemuroora wangu ndakazosvika kusarema nekuti pandiri akasina ndirosechi apezvaro uzangazopedzera ndisati kutaura navo ndisandashetsa sekurwachita nditavaimazikuina chazvikwanisa nekuti manzo pataura kuti ndakaudza murume wangu kuti kana uchirogara neni sezvechivanhu zvese hauchidira sezvechivanhu nguva zvigoni zvechivanhu isusu pana patakamboda kutsika-tsika asi takazopedzera tadini tachiteedzera kuti zviite sei zvifambe zvakanaka kuti munhu aite sei zviite so muri kureva kuti kana iye achiti zvechivanhu siyai handifunge kuti zvingave zvinhu zviri propa kana zvingava zvinhu zvingaitwe nemuroora mumusha mevanhu kuti angasvikorambidza vanhu zvinhu zvavo handifunge kuti zvingaita maybe ane mamwe matauriro akanga achitiraya kudii kuita so nyaya iyi kai toda kuti tidzoke pano musi wa14 March murume uyu achionesa dare pfungwa dzake mukadzi tanzwa zvaari kutaura anotori nedambudziko ratinotongotambira tichiriona kuti no kana mukadzi achigara nevana baba vachimboenda kwavanoda kuenda hakuna tese izvozvi ukangoona time yekuti 9 o'clock yakwana usati wasvika pamba mukadzi akasafona haako kumba kwacho akafa kwete mupenyu 9 o'clock ichiti nke mukadzi akutofona muri kupi handiwapaona hakuna chinhu chakanaka saichocho mukadzi anofanira kugara achiziva kuti murume wangu time yachona payava hapasina kumira zvakanaka kana imi chembere yenyu kumba chayo haingazvide handiti mapaona mukada kuona kuti ndaita chinhu chisingadiwe kuitika munochionera pekungoti chingoti masvika pamba 7 o'clock every day chingonotei 7:30 ichikwana munzwe kuti mai havabvunzere kuti nhasi zvaita sei mhopu handiti no ndazodai ndadai nebasa handiri kuuya ndiri pakati handiti mapaona vonzi vakanganisa hazvisiri izvozvo but isusu chatinokurudzira kana muchiri vapenyu sana baba saizvozvo itai nyaya dzekuvaka mhuri dzedu dzinovakwa nesu varidzi vadzo handiti mazvaona une makore mangani 31 muri vana vatabereka handiti saka ndiri kuda kuti mudzoke muno muvatete musi wa14 March tonzwa nemurume wepfungwa kuti dzinenge dzadzokedzana here muri kunzwa vatete tonzwa kuti pfungwa dzachona dziri kuramba here dzichienda pekuti handichada mukadzi totangira ipapo vakanga vakaroora here mumusha akabvisa pekutanga tinenge tichizozvinzwa so tinoda kuti pamunouya munouya mune zvese zvese chii nhasi haisi kudiwa munouya nayo musiwo munoya nayo musi iwoyo wa14 mari zvawo dzatinonzwa nayo
ndoanotipa kuti toshandisa zvipi topedza nyaya yani avanhu imba isipo ikave isipo vatete haipo tikaifosa kuti ngaivepo hapana zvatete tichitaura handiti mapoa shungu dzedu dzine dzichiti vanhu ngavagarisane zvakanaka chete handiti mapoa dzimba